Socialite Maloti spent the night in police custody in a case she is accused of cyberbullying Prophet Passion Java. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimwitness TV, pandinodzoka namaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again nenyaya yaMaloti Rose uyo akarara mumasales nemhosva yecyberbullying after Passion Java amuripotera. As you know kuti Maloti haana munhu waasingatukani naye, anotuka munhu wese, but this time around akatuka Passion Java uyo azosvika pakumusungisa. Maloti akatuka Passion Java muna June 2025, so Passion Java decided kumusungisa, but zvisinei Maloti azopiwa bail $100 ndokubuditswa hake. According to reports from H Metro say, Socialite Millicent Chimonyo, widely known as Maloti, appeared before a Harare magistrate today to face charges of cyberbullying clergyman Prophet Passion Java. The alleged incident is said to have taken place in June of this year. Chimonyo, a prominent figure on social media platforms, was granted $100 bail after she state did not oppose her release. Her case has been adjourned to a later date for trial. The specific details of the alleged cyberbullying have not yet been released to the public, but the charges stem from a social media interaction involving Passion Java. Uku ndokunyorwa kwaitwa iko neH Metro about kusungwa kwakaitwa iko Maloti. But zvisinei nekuti Maloti akasungirwa nyaya yecyberbullying, abva atobuda nekutotanga kutukana naDJ Sparks after DJ Sparks aburitsa iye mascreenshots epa aitsura Maloti achiti tuka hako vamwe vese asi Passion Java usamutuke. DJ Sparks anga akaisa post akanyora iye kuti, I told her about Java but muimbi mukuru wezimdanso haaterere. Then Maloti abva adzoka nechijoka achiresponda post ya DJ Sparks apo anyora iye kuti, iwewe ndiwe unoraramiswa neinternet nekueslika mbinga, saka hauna choice, you have to be a groupie to survive. Zvekusungwa zvinobreka maspirits evanhu vari weak, not me, saka don't celebrate cause kwandiri hadzisi nyaya, kwandiri mukuti chiko. Ladies and gentlemen, uku ndokuzonyora kwaitwa iko naMaloti achiresponda DJ Sparks, but zvikutoratidza kuti aiwa no musikana haana kumiswa neizvozvo. Ladies and gentlemen, ndonyaya ndanga ndakakubatira muzuva ranhasi. Let's meet in the comment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi.